Mangwanani mangwanani akanaka vadiwa vatereri. Tinokugamuchira ikose kwamungava muri kuma TV mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe ma secrets nema confessions. Rekai tibva tapinda mu confession yedu yekutanga muzuva ranhasi. Hanzi mukoma nashi ndirikutsvakawo rubatsiro ndaishanda basa kuHatfield ndichishanda basa reMumba pandakatanga kushanda ndakashamisika kuti kosei ndichipiwa mari yainge yakanaka kudai ndakati ndichipinda basa ndakaudzwa naamai vandaishandira kuti vaizondipa 120 US. Hana yangu yakazorova mwedzi wapera. Ndakadaidzwa mudining na amai vandaishandira zvikanzi pei yako ii. Ndakapfugama ndikagamuchira envelope iya zvikabva zvanzi no, usavhurira envelope iyoyo muno enda kurumu kwako then unoverengera mari yako ikoko. Inini ndakaita saizvozvo. Saka ndakati ndasvika kurumu kwangu ndikatanga kuverenga mari iya wanikwe mu envelope umu maiva ne 250 US. So ndakadzokera kuna madam vandaishandira ndikati mama munenge maita mistake mukandipa mari yakawandisa but vakabva vati no ndiyo pay yako iyoyo mwanangu ndatoisa monthly bonus ipapo ndakajamba mudenga nemufaro kuti shua ndiniwo here kungobva kuma reserve nekutotanga kuwana 250 US pamwedzi ndakashanda kwekanguva pamba apa I think kuti after 3 months ndipo pandakazotanga kunotisa kuti ndainge ndava kusaenda kuma periods angu zvakanaka ndakabvunza amai vandaishandira but ivo vakanditi ndizvo zvinoita family planning pamwe family planning yauri kushandisa haisi kuwirirana newe asi nguva zhinji ndakazotanga kurota nyoka ndaiti ndichirota nyoka iyi yainge ichifamba mumba mandaivatira pamwe pacho ndaizomuka ndakanyorova kuzasi sekuti ndamboita bonde nemunhurume zvekare ndakabva ndatanga kufarira kuita bonyora zvisingaiti then there was this other day ndakati ndichicleaner muroom mamadam ndakabva ndasangana nechimwe chitoi chinoshandiswa nevanhukadzi kuzvibatsira nacho pabonde ndakabva ndabachi toichiya ndikanochiviga murumu yandaivatira ndakazotangawo kuzvibatsira pabonde nechitoi ichi asi madam havana kana zuva ravakambondibvunza kuti pane chinhu chandashaya mumba mangu rimwe zuva amai vandaishandira vakaenda kumusangano vakabva vatadza kudzoka in time vakazofona around 10 pm vachinditi ndibike rice then kana ndabika rice iroro ndinoriisa mbedroom mavo ndinoita zvekuisa pambedha vakabva vanditi sezvo ndichanonoka kusvika kumba andidi kuti kana ndikazosvika kumba late nditange kukumutsa ndichiti uya undiseve chikafu saka gara wangobika hako inini ndakaenda ndikanogara mudining but ndainge ndichingoverengera kubika ndakabva ndatanga kuona SeaWorld but ndakabva ndabatwa nehope ndakazotovhunduka jongwe parakakukurudza panze ndikabva ndamhanya kitchen ndikatanga kubika it was around 4 am pandakazopedza kubika ndakaendisa rice riya bedroom maivata madam but ndakati ndichipinda mumba ma madam ndakanzwa kushinyira ndakatarisa ndikabva ndaona nyoka ichitizira pasi pembedha kubva ipapo ndakazongodzingwa basa zvisina kana tsarukano asi kusvika muzuva ranhasi mbereko yakabva yaramba kana muri mumba mangu murume akandirora anoita kundishoropodza nenhau yekuti ndiri kutadza kuita mwana asi chekuti ndiite andina saka ipapo andizivi kuti amai ava vandakashandira ndivo vari kukonzeresa here maproblems angu kana kuti ndiri munhuwo akangopikirwa namwari kuti andifi ndakaitawo mbereko ndiri kutsvakawo rubatsiro imba yangu isati yaparara iyi ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi regai tibva taenda panyedu inotevera Hanzi elo mukoma nashi inini ndiri mukadzi ane 32 years ndine nyaya inogara ichingondinetsa muhana mangu nyaya yangu yakadai pakukura kwedu ne pakugarisana nevanhu muraini amai vangu vaisawirirana nemu next door wedu nguva nenguva vaigara vachingoudzana mashoko ende vaiva vanhu vekuti vainzwirana jealous risingaiti daka ravo kuti ndinyatsoriziva nanhasi ndinotozvishaya tiri vanhu vekuti kunyangwe nevana vepa next door apa takatovenga nawo kunyangwe tikasangana murodi chaimo atitotaudzani so tichikura
taitikana kukaitika namo kunyangwe muraini chaimo amai vangu nemu next door wedu uyu vaisato sangana vaingoti kana vakango sangana paipedzira paitika zvibakera kana kuchinjana mashoko. Now amai vepa next door ava mwana wavo akazoenda uku UK, so akazotanga kutumira amai vake zvinhu zvainge zvakawandisa kunyangwe pamba pavo pakabva patanga kutorinovetwa. Na nasi imba yepo ndiyo yega yakasiyana nedzimwe muraini. Pandakazoona kuti amai vangu vakaragidza kurwadziwa, amai vepa next door vakazotumirwa motikari nemwana wavo weku UK, zvinhu izvi zvakarwadza amai vangu zvisingaite. Ipapo I was around 19 years. Nerimwe zuva vakandidaidza vakabva vandipa chimwe chiplastic vakanditi pfeka chiplastic ichi muruoko rwako, then zvandinoda kuti uite ndezvekuti teverera amai ava vepa next, then utarisise pavanotsika. Kana ukaona pavanenge vatsika ubva wanokora ivhu iroro wobva waisa muchikoko ichi chematches, asi usabata ivhu iroro nemaoko ako. Iniwo handina kuziva kuti izvi zvandainge ndatumwa namama vangu zvairevei. Ndainge ndava kungogana ndichitaimira amai vepa next door. Nerimwe zuva ndakazosanganidzana navo vachienda kumwe kwavaienda. Ndakangotanga kuita sekunge ndiri munhu ari kungozvitambira hake. Ndakabva ndatarisisa matsimba etenesi ravo ndikabva ndaziva kuti apa ndipo pavainge vatsika. Ndakabva ndatora ivhu riya ndikabva ndaisa muchikoko chematches ndokubva ndadzokera neivhu iroro kuna amai. Vakangoritora vakabva variisa kuchirugu chehuku. Then mangwana makuseni seni vakafuma vakatora ivhu riya then vakabva vaenda naro. Asi kwavakaenda neivhu iroro handina hangu kukwanisa kuziva. Shoko ravakangondudza nderekuti mwanangu ndiruda kumbobuda ndiende kunoshandirwa ndakanzi ndiuye neivhu iri nekuti amai ava vepa next door vane mishonga yakashata zvekuti kuti kana ndikango pusa mose vana vangu amufi makamisa dzimba. Kwakazopera kuda masvondo anenge maviri kana ndicharangarira zvakanaka. Nerimwe zuva inini nemuningina wangu takati tichidarika pagedira amai ava ivowo vaitobuda pamba pavo vakabva vatanga kuti taudza. Asi ndakanotisa kuti makumbo avo ainge akazvimba zvisingaiti. Vakabva vanditi mwanangu ndinokumbirawo kuti uende unonditengerawo maparacetamol patuck shop. Inini ndakamboramba muningina wangu akazogamuchira mari iya. But tichifamba kuenda kutuck shop takatanga kubvunzana kuti koindava komadha ii kuzotanga kuti taudza nhasi kwakanaka here. Muningina wangu akabva angoti ndizvo zvinoita munhu kana ava kuda kufa. Takaenda kumashops tikandotenga mapirits aya atainge tatumwa naamai vepa next door. Patakadzoka takanyatsozvipanguva yekucherechedza makumbo aamai ava. Makumbo avo ainge akazvimba zvisingaiti. Patakazoenda kumba takasvika tikaudza mama vedu kuti mama amai vepa next door vari kurwara havatogonikana kufamba, kana vachifamba vanenge vachitoita zvekunanaira chaizvo. Chakatinetsa ndechekuti patakaudza amai vedu pamusoro penhau iyi vakabva vatosimuka ndokubva vatanga kuridza chikwe. Vakazoridza tsamwa vakatanga kutaura kuti ingawani ndakazvitaura paya kuti inini ndiri chihera pamberi pangu hapana kana anoti nyo. Kubva ipapo amai vepa next kusvikira muzuva ranhasi makumbo avo anongogara akazvimba, vava kutofamba vari muwheelchair. Amai ava havana private clinic iri muHarare yavasina kuendeswa, but hapana kana chakachinja. Vakazotombofulaiswa vakaendeswa kuSouth Africa vakanogara ikoko kwechinguva vachinzi hei vari kurapiswa vari ikoko, but pavakadzoka yaingova ngoma ndiyo ndiyo. And amai vangu vane kamwe kaspirit kanoratidza kuti vari kufara pane zvose izvi zviri kuitika. Dzimwe nguva kana ndiri kumba ndinombogara ndoti ndee ndakatarisa hangu amai vangu ndichitanga kuzvibvunza, but mibvunzo yandinozvibvunza ndinobva ndashaya mhinduro. Ndinenge ndichizvibvunza kuti kopaya pandakanokora tsoka dzaamai ava amai vangu ndivo here vakazonogadzirisa muneighbor wedu uyu. Zvinhu izvi zvinondinetsa zuva nezuva. Iyi ndiyowo secret yangu yandakachengetedza mukati memoyo wangu. Ndiyo yanga iri confession yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi Elo Nashi, please post for me as Haidi. Ndiri murume ane 45 years. Nyaya yangu yakadai. Ndakatorana nemukadzi wangu ende mukadzi wangu ainge akapedzera chikoro panzira. Nekuda kwekuti ainge akashairwa mari nevabereki vake ainge akangogumira grade 7. But ndakamutora ndikamuda akadaro. Ndakazomuti tagara gara ndikamuti mukadzi wangu ndikuda kuti udzokere kuchikoro.
chikoro iye akaragidzawo kuti zvekudzidza aizvida akapasa O level yake ndikabva ndamuti no handisi kuda kuti ugumire pa O level ndikuda kutoti uende ku A level saka akazoenda A level akapasa ndikazounganidza mari akaenda ku varsity akabva a graduate now ava kushanda and anoshanda basa rakanaka so pakatanga kushanda ainge achiita zvinhu kwazvo semukadzi weMumba even vana aitowanawo time navo pama weekends tainge tatovawo family yekuti taikwanisa kutoendawo kuma outings zvinhu izvi zvaindifadza and ndaiona kuti mhuri yangu inofara chaizvo because we were living a soft life muZimbabwe but zvinhu zvakazongochinja out of nowhere ainge ava kungonditi ndikuenda kubasa apa inenge iri weekend obva angokuti basa rakawandisa sometimes ainonoka kudzoka pamba obva ati traffic sometimes aikudza kuti ndanga ndiri mu office because ndanga ndine ma targets andanga ndichifanira kumita but ndakazobata phone yake one day achigeza ndakaona mashura hangu mukadzi wangu ari kutodanana na boss wake ende most of the times vanenge vari vose even my weekends ndakatoona my guest house kwavanoenda vachinobuka for the whole weekend ndakarwadziwa but andina kumurakidza kuti ndainge ndazviona handisi kuda hangu kumupfuudza nemaoko angu direct but ndirikufunga kuti ndibhadhare vakomana kuti vamupedzise kutomuuraya chaiko but handisi kuda kuuraya mudzimai wangu chete ndirikutoplana kuti ndirikuda kuuraya mudzimai zvose na bosi vake ivavo nenhau yekuti ndinorwadziwa kuti shua ndakaendesa munhu kuchikoro akapasa akaenda kuuniversity akapedza akawana basa rake rakanaka iko zvino obva andirasisa kudai kunyange zvikanzi ndichanopika Jerry ndiri pachikurubhi Jerry randiri kupika mumoyo mangu nemundangariro rinodarika Jerry repachikurubhi iyi ndiyo onyaya yangu mukoma nashi Ndiyo nyaya yabva kuna mukoma vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elo Nashi chitupa viga hako. Inini ndiri murume ane 39 years. Nyaya yangu yakadai. Ndakaenda kuBotswana muna 2018 mushure mekunge life yangu muno muZimbabwe yandiomera. Ndakasvika kuBotswana kuya pati zvinhu hazvina kana kumbogara zvatambanuka sezvandaitarisira. But ndaiti kana ndikafona kuno kumusha kuti ndinzwe kuti baba vari sei semunhu wandaiva ndiine chishuvo chekuti ndinoda kumuchengeta nekuti ivo vakandidzidzisa kusvika nditoita teacher but ndaiti kana ndikafona vaitoti ko unozvinetsereiko mwanangu nekushanda kunyika yevatorwa dzoka ugare neni pamusha so ndakati ndaona kuti zvinhu hazvisi kundifambira ndakabva ndangoti regai ndingodzokera hangu kumusha But mudzimai wangu wandakaroora munhu wekuti ane nharo dzisingaiti iye akabva angondiudza kuti kana muchidzokera kuZimbabwe dzokerai moga ini kuno kuBotswana ndakauya kuti ndizoshandira vana vangu ende ndichatambura kusvika ndazowana basa saka ndakabva ndangokansela zvekudzokera kuZimbabwe inini nemudzimai wangu takazotanga kufambawo tichienda kumachechi akasiyana siyana but pasowe roga roga rataienda ndaingoti ndikangopfugama ndaibva ndanzi komadzi baba baba venyu varipi ndaingoti ndichangotanga kupindura zvobva zvanzi baba handikwanisi kukurondidzirai zvakanaka zvinotoda baba venyu ivo varipo but ndaizongopiwa nhombo ndobva ndanzi nhombo idzi ndinoda kuti one muikande kudirection yekuZimbabwe imwe mubva maikanda pamunenge makamira imwe muikanda zvikare kuZimbabwe saka ndakazoita saizvozvo but out of nowhere zvinhu zvangu zvakabva zvatanga kusununguka kuBotswana inini nemudzimai wangu takaenda end of 2020 but 2020 wani yose yakangopera tiri vanhu vekungoti taingorarama nema peace job but ma peace jobs acho waizongoriwana kana chikafu chava kutopera mumba but inini basa ndakazorwana muna August mudzimai wangu achizowana basa muna October mari iyoyo ndiyo yatakazoshandisa kuya nayo kumusha pa Xmas ende tainge tawana mari yakawandisa zvinhu izvozvo zvakatotinetsa nekuti paishandira mudzimai wangu after awana basa November vanhu vepo vakabva vati varoda kuenda ku vacation vakaenda kuvacation vakasiya mudzimai wangu pavakadzoka vakadzoka vachimupa mari yainge yakawandisa sezvo vanhu vaishandirwa nemudzimai wangu vakanonoka kudzoka
kudzoka. Takazo manikidzika kuti titravele pa Christmas, but taka manager kusvika Pamba musi wa 25 December. But apana kana watainge taka uza. Kunyangwe baba vangu ndainge ndisina kana kumbova uza. Pataka shika vanhu vakafara zvisingaiti. Asi kuna baba andina kana mufaro wandaka uona. So ndakango zvuudza kuti semunhurume mufaro wavo uri mumoyo. Ndakavapa zvinhu zvandainge ndakavatengera, but kutenda kwavo vaingotenda neizwi rainge riri pasi. So neumwe musi baba vakazoenda havo kumunda. Inini nemudzimai wangu tikasara tiri pamusha. Mudzimai wangu ndikabvanda kuti tarira kuti pamusha pano pane tsvina yakaita sei. Saka ndiruda kuti timbotsvaira tsvaira tisiye tagadzira pamusha. Inini nemudzimai wangu takabva tatotenderana kuti patinodzokera kuBotswana tinofanira kutsvaka musikana anochengeta pamusha. Nenhau yekuti amai vangu vakashaya, saka baba vangu ndivo vanongogara nevazukuru vavo vanova vana vangu. Mudzimai wangu nevana vaitsvaira dzimwe dzimba. Inini ndikabva ndati achiregai hangu ndinotsvaira imba inorara baba. Bati dande mutande randakasangana naro mumba imomo awaimboti munogara vanhu, ndakatanga kutopopota ndichida kutorova vana kuti kosei muchiregedza imba yasekuru ichita tsvina kudai. Bati vana vakanditi takanzi nasekuru kana ndisipo musapinda mumba mangu. Ndichitsvaira kudaro ndakazosangana nerimwe trunk randaishandisa ndichiri kuboarding school. Moyo wangu wakafara ndikati shua baba vanochengetedza ma memories. Saka ndakabuda ne trunk riya ndikanogara pamvuri. Ndikatanga hangu kutarira ma pictures angu ndichiri kuchikoro nedzimwewo hembe dzangu ndichiri mwana mudiki. Ndakati ndiri busy kuverenga school report yangu ye form 3, ndakabva ndanzwa ruzha rwaibva ne direction yekune munda wedu. Ndakatarisa ndikabva ndaona umwe murume achimhanya achiuya Pamba. Akangosvika akati sekuru ndavaona vari munda vakadona zvimwe kuda vatungwa nemombe. Inini ndakango simuka ndiri chamuhweriri ndakaenda kumunda kuya. Bati pandakasvika kumunda ndakasvika baba vatova pedyo nekufa. Vakangonditi ko wavhurireiko trunk, warivhurirei, ndiani anga kupa mvumiro iyoyo? Ndokubva vatoti zii baba, ndokubva vatoti siya. Takachema baba ndokubva tavachengeta. Musi wa 30 December ndakabva ndatora decision yekuti ndichasenga mudzimai wangu zvose nevana tikauya kuno kuBotswana. Bati mukoma nashi chokwadi chiripo ndechekuti kudzokera kwangu kuZimbabwe kuchanetsa. Ini ndatoramwa musha wababa vangu nekuda kwezvinhu izvi zvandakasangana nazvo. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Hello Group, ndiri kutsvaka rubatsiro. Pandaiva ndine 12 years ndakakonana naamai vangu kusvika vazondiudza mashoko ekuti iwewe hauna kwaunoenda, ndinokupikira kuti hauna kwaunofa wakaenda. Ndikuda kutokuendera kung'anga kuti ufe uri pano pamusha, ende uchandishandira pano uchiita zvekundirimira, ende aufi wakabva pamusha pano. Iniwo ndakapindura nehasha ndikabva ndati kana mukangondiendera kung'anga ndinokutemai nedemo. Asi amai vangu vakazosvika pakufa havo. Ini handizivi kuti the reason yekuti ndirambe ndichingodzungaira ndiri pamusha mashoko here akataurwa naamai, nekuti ndiri munhu wekuti ndinotombozama kuti ndiende kune dzimwe nzvimbo ndinotsvaka rubatsiro. Bati ndikangoda kungoronga izvozvo panobva pangoitika imwe mistake yekuti handitonzwisisi. Rimwe zuva ndakati regai ndiende kuHarare ndinotsvakawo basa. Bati ndakatoshamisika ndiri mubhazi, bhazi rakamiswa paroadblock ndokubva kwatopinda mapurisa. Mapurisa akatanga kusecha vanhu. Inini pavakasvika pandiri ndakabvunzwa kuti kosei usina chitupa. Ndikabva ndavati achitupa ndachikanganwa. Zvikanzi uri kuenda kupi? Ndikati ndikuenda kuHarare kunotsvaka basa. Vakabva vati munhu wai anoenda kunotsvaka basa asina chitupa. Ndakaburutswa mubhazi ndikatovharirwa kwe 1 week. Ndakamirira motikari yemapurisa yaienda kukempu yekwedu. Kubva ipapo andina kana kuzombokwanisa kubuda munharaunda yekwedu. Ndiri munhu wekuti ndinongorarama nekufudza mombe dzevanhu kana kurimira vanhu magarden avo. Mukoma nashi ndiri kutsvakawo rubatsiro. Ndiyo yanga iri nyaya yabva kuna Haidi. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii mukoma nashi, makadive Dare. Inini ndirikuda kupupura zvakaipa zvandakaitira vanhu. One ndakajuta mumwe mufana wekumaraini kwedu anonzi Tadiwa. Ndakamubira foni yake nekuti yainetsa batiri. Saka ndakamuti ndipe foni yako ndiende ndinokugadzirira batiri. Bati ndakabva ndangosimuka ende ndaitoziva kuti handidzoki. Ndakabva kubindura ndikauya kuchiredzi. Mufana uyu foni yake haana kana kuzomboiwana. So ndakazoti ndava pachikwala kwala. Foni iya ndakazoitengesera umwe mukadzi nekuti ndainge ndava kuda mari yekuti
kuti ndikwanise kuuya ku South Africa. Mukadzi uyu ndakamuvhara ndikamuti phone iyi inoshanda, but phone iyi inongoshanda iri pa charger. Kana ukaisa pa charger within 20 minutes inenge yatozara, asi kungoibvisa ipapo inobva yadzima within 5 minutes. Saka ndakazoshandisa mari iya ndikauya kuno ku Joni ndikagara ku Limpopo. Pamba pandakagara landlord wepo akazondipfurira akanditi ndinokupa mari kana ukakwanisa kundipa information yekuti maZimbabwean agere pamba pangu mari dzavo vanodzibata misi ipi. Saka pamba apa paigara umwe mukomana anonzi Simba anoita zvekutengesa matebo nemakeni akakandiwa, then na Mike aiita zvekutengesa forgeka yema RG. Saka ndakazopa landlord wangu information yekuti mari dzavo vaidzibata mazuva api, then varume ava vakazorobewa nematsotsi ainge atsvagwa na landlord. Iniwo ndakazotiza after varume ava varobewa ndikabva ndaenda kune imwe province. But mukoma nashi ndirikumbirawo kuti mundibatsire kutsvaga umwe murume anonzi Simba anoita zvekutengesa matebo nemapoto ekukandiwa, na Mike anoita zvekutengesa forgeka yema RG, because pane zviri kuitika pandiri. Ndirikumbirawo help veduwe. Ii ndio yanga iri confession ya vakuna Haidi. Vadiwa vatereri awa ndio masecrets nema confessions atanga tinawo muzuva ranasi. Tosangana zvekare mune chimwe chirongwa chinotevera.